Ndamuka munasi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi. Saka pari zvino akwanisa kuti auye but ndiye kare kare. Saka nyaya iripo ndeyekuti mudzimai uyo ari kuti iye uya kuda kuti pachina kuti chikuda nezvangu ikati hauchada uyezve mwana hausi kuchengeta mwana. Tanga musikana taura ti. Pamusoro imambo. Ndofunga baba wemwana uyu wandi wandinayo. Ndakapedzisira kusangana nawo kurara nawo nhumbu yemwana wangu ine 2 months. Zvavaenda zvekuenda zvii ndasara ndichigara kumba. Kumba uku ndine lodge. Ndandichiloja kudaro vandovafonera ndikati ndikudawo mari yechi yerent zvikanzi handina mari yerent. Ndikati aho horait ndabva ndaenda kumba vandambogara kumba vandanzi namai iwo chii chikunyanya kunetsa ndikati a ah, inini baba vamwana nhumbi vakangobuda handisi kumboziva kuti vari kupi varingoti ndiri kubasa asi inini handina mari yechi mari yerendi mari yesapoti zvikanzi ho horait ndofunga akafonerwa nasisi vangu zvikanzi naiwe uri kumbofungei nemhuri yako iyi pakutanga akambotaura kuti haa mhuri idzodzo handidzizive Zvikanzi horait toenda here kudare zvikanzi aiwa imbomirai zvekuenda kupi imbomirai zvekuenda kudare ndiri kuuya ndoda kuchengeta mhuri dzangu vakutanga kundipa mari yerendi achitumira mari yerendi iyeye ndasununguka mwana kumba kwacho kuti achiuya haasi kuuya aringouya zvekumhanya zvekuti kuma 3 angona kungouya kuma half 3 obva taura kuti ndikutomhanya haarari haaise hope dzake pasi mumba kungorara kungoti ndauya kungoona mwana obva abuda kuita sei otodzokera nhaimi wa musi kurara here aiwa handisi kurara ko nhaimi kana musandida ingondibudirei pachena kuti ndizive pandinotangira ndichienda kumberi havasi kuda kundibudira pachena banashe izvezvi tese monita nemwana vabereki vangu vari kudawo pfuma Muchavapawo rini? Zvikanzi, patikakonzana newe iwewe vabereki vako vanga varipo here? Amai yako nababa vako vanga varipo? Ndikati, ah, ko izvo zvamukutaura zvekuti amai yako nababa vako vanga varipo zvinobasa rei nekuti pfuma? Zvikanzi, pfuma haipopewe, haipopewe. Izvezvi izvi ndaibhadhara rendi musi wa 6, handisati ndabhadhara rendi, handina kana chekubata mumba nemwana. Ndonyaya yangu baba. Murume biyangu. Tenda Ishe. Pamusoro iyi ndapindawo mudare renyu. Chekutanga ndinokumbirisawo. Inini handisi munhu ane mbiri. Zvakandivheneka izvi ndozvinoita kuti ndigone kusasununguka. Zvakandivheneka izvi ndisati ndapinda munyaya yamhan'arwa ndozvinoita kuti ndisasununguka. Mubvunzo wangu uri kuti ndevebandiko ripi ndoziva ndoenderera mberi. Hongu. Iwe unosenza kupi? Ndinosevenza kuMazowe, ndiri chizvarwa chekuMasvingo. Kumazowe unoita basa rei? Ndinochera. Rega nditaure. Point yako yakanaka. But pairi kuzofira ndepekuti hauna kuita respect pokutanga. Dai wakaita respect pokutanga wakasheedza mudare. Dai wanga une respect pawakasungwa mudare waifanira kunge wakauya mwanangu. Hatina dambudziko newe. Wazvinzwa? But hauna kuita respect. Dai wakaita respect pokutanga yekuziva kuti ndashedzwa namambo. Mambo kana washedzwa kwamambo hauna uya urohwe. Washedzwa kwamambo kuti utaure zvikuita se zviri kunetsa. Zvenyu muri tu imba yenyu zvisinei nesu. Tokugasai tokuyananisai. But iwe ukauya here pawakashedzwa? Handina kuuya nechikonzero ishe. Eh, ndozvakonze kana kana still nhasi kuti ndikuti TV idzi unogona kudzidzima ugona kudzidzima because hauna kuuya. Dai ungo ukauya dai ndisina kana dambudziko newe. Sorry mambo. Ndofunga pamandibvunza ndichikupindurai ndati handina kuuya nechikonzero. Chii chikonzero chakautarisa kuuya? Right, bepa rakatanga kuuya rari nedheti. Mukatarisa bepa iro nedheti raro rekudhara irori bepa rekutanga. Rakazotorwa nevadzimai vachiti huyai nebepa riri tisaenda kukoti. Ndochikonzero chakaita kuti ndisauya kuno. Wazvinzwa iwe? Pamusoro bepe rakauya akarisiya mumba. Handina kumbomuti izvo ndizvo hanzi usaregedze kuuya kukoti. Akauya akarisiya mumba akadzokera kubasa. Musi waakauya kunotumidza mwana zita ndiwo musi waakauya nebepa achirisiya mumba achidzokera. Wazvinzwa? Pamusoro ichangamire. Ndofunga kuti ndizoenda nepepa. Pepa rakauya mumaoko angu. Handiti. Kuti ndizosiya pepa handina simba rekungosiya bepa. Vakamhan'ara munyaya ndivavo yanga ine zita ravatezvara vangu mukati zvakare. Vakati chiuyai musiye bepa riye. Kati nechikonzero. Samoni ndati kudii? Handina kunzwa pamusoro handina kunzwa ngavadzokeredze. Hanzi samoni rokutanga raitaura richiti repfuma rakambouya. Rechipiri ndobva razouya achitaura kuti undibudire pachena pamusoro pemusha wedu. Chokwadi. Uri kumuda here mukadzi? Chichu. Pamusoro ichi ndoda kuti nditseketudze kwekutanga sati aenda kumberi. Asi chokwadi but pamusoro ichi pamusoro ichi. Eh, chokwadi asi tinofanira kuti jekerani. Chakaita kuti ndisauya. No mwana mubvunzo wabvunzwa naishe ndekuti chakaita kuti vadzimai vakati kuti tichienda kukoti hazvichaiti nekuti muri kuuya kumba tawirirana handiti mm. eh, ndochikonzero raiti mwanangu chimupindura zvaubuda zvamuri kunetsana pamusoro handizivi kuti izvo zvaa zvakuda kuno kumatare here kuti andibvunze kuti ndichiri kumuda here nokuti ane kodzero pamusoroi pamusoroi ane kodzero yekundideedza nhaimi baba vanhingi muchiri kundida here chete ndomupindura nokuti kusachengeta kwataurwa nditi chekupfeka kubva iri nhombo chekudya chekupfeka kumwana ari kutaurwa kunzi handisi kuchengeta ndini ndinobvisa mari Kuzvarwa kwake ndini. Asi mumashure memibvunzo iyoyo achizokwira matare ndakadzingwa pamba ndichienzaniswa nevamwe varume vakadana navo. Saka ndizi kuti zvinoda dare here izvozvo kuti nditi ndichiri kudana naye akandidzinga pamba. Wataura zvakanaka. Teerera muzeka naye mukoma. Kana waya kuno kauite maemotions. Unofanira kuteerera. Wazvinzwa ka? Unzwa kuti mutemo unoti. Mutemo unoti kana munhu akwira dare, wazvinzwa? Unokodzero yekupindura wakasununguka usingatyi. Wazvinzwisisa? Ndochokutanga. Chechi 2 kana vanhu vakapopotana vakatadzirana havachakwanisa kuenzanisa. Right, anoziva kuti kwanga kuno zvikomba handiti ndiwe uri kuzvitaura nhasi. Wazvinzwa? Isitaizviziva here? Pamusoro yeshe mamusingazvizivi asi eh. ndiri kupindura panhaurwa yaiswa mudare eh, ichibva kuna eh, chiteerera zvandava kutaura zvinoreva mutemo kana munhu arambidzwe kuuya kudare kwa waya nguvai mm, ndofunga ndasvika kuno pasiwani kuno waona nyaya dzichitongwa dzese ah, pakutongwa kwadzo ndandisati ndasvika ndanditori munzira ndicho kuno dzakawanda dzakasiyana dzitongwa dzakasiyana dzakadzakatoreruka Iwe mubvunzo mutemo wemudare wazvinzwa kana wanga usingazive but unofanira kuzvifunda nokuti tiri muno munyika imwe chete yezimbabwe ati uchiri kundida here uyu mupindure pamusoro ishe ndichipindura mubvunzo ndinogona kunge ndichipindura ndichiita kunge ndiri dofo pakupindura asi kubva pakudzingwa kwandakaitwa zvingori ipapo ndazoda riini ini ndakadzingwa Wazvinzwa? Hanzi handisi kuda nokuti wakandidzinga. Pamusoro imambo. Eh. Munhu handina kumudzinga. Manzwa ka? Zvakaitika vakatengesa odrop yangu mushure mokunge vanga varwara. Handiti? Varwara kudaro zvikanzi tese muno mumba muna chi? Hamuna mari. Ndikati zvino manje toita sei? Vatatengesa odrop yangu. Ndakaitenga 170 odrop iyoyo nemari yangu inini yemukando. Vandatora wardrobe iya vandatengesa zvikanzi kana ndawana mari kubasa uku ndoya ndokuita sei ndokudzorerai mari yenyu muenda unotenga chi wardrobe yenyu ndikati woora hiti ndofunga tikagara tikagara hupfu mumba mamusina kana chekubata ndofunga ndaitoti amai nditumirewo chi nditumirewo hupfu amai vachinditumira kubva kubindura vandotumira pabhazi enda unotora bhazi rakati ndogara kudarwei ena unditora bhazi rakati ndona ndaita sei ndona ndatumira ndikafona ndikati nemi baba imi baba anashe tosvika rini tichiita magariro atiri kuita aya imi mukutaura kuti hamusi kuwana mari imi muchiwana chi muchiwana mari tese mone izvezvi odrop yangu makaita sei makatengesa chindipeiwo horaiti mari yekutenga chi odrop yangu zvikanzi handina mari yekutenga chi odrop ndofunga vanga vane foni yawo yanga vanayo zvikanzi foni iyi o bhadhara kutengesa ubhadhare chi rent ndikati kona kana ndatengesa ndabhadhara rent ko yeodrop zvikanzi unoona yekutamba nyaya yeodrop ndiya vakatamira mumba ndikati ndiri kudawo mari yangu yekutenga odrop zvinzwa zvaataura mabiyako pamusoro ichi eh, Inini ndau ndofunga ndauya mudare semunhu amangarirwa nditi pamwe dai ndakauya ndiri ndichimangara zvaigona kunzwika. Taura hatikuteerera kwese tinozvigamuchira. Pasati pauya nyaya yewadrobe ndichiona dambudziko ratatinaro panguva yataigara tese ndori ndakabuditsa foni nekuda kwechimiro chiri pano foni yangu iyi hapana here munhu anokwanisa kutipa mari kana anokwanisa kutenga foni vakati hazviite foni ndiri kuida ndochikonzero chavakabvisa foni mudariro yekuti itengeswe vachiti wardrobe yangu papa nechikonzero zvakare padambudziko remiri wangu inini ndandakasungwa naiyeyu handina kuziva kuti ndiani pamusoro poizvozvo foni yangu yacho yacho yakatengeswa ndaimupa foni achishandisa kuona mavhidhiyo kana chii ini handina ziva kuziva kuchinangwa akasvika pakutora nhamba dzemudzimai wandinaye wandogara naye akatora nhamba dzevanhu vandoshanda navo kubasa ini ndakazozviona kwakumberi kumba takutotadza kugara achipopotera munhu mudzimai wandogara naye achimushauta kubasa achifona zvaasiri kuno ari kupi achifonera vanhu vandoshanda navo kubasa zvandisina kumupa mvumo izvozvo basa rangu rikatenge ratomboenda padambudziko ndakatombomira kushanda nenhaurwa idzodzo no in short ndazvinzwisisa chiro pakati penyu hapana rudo chokwadi hapana rudo ndakadzingwa ndaimuda asi ndakadzingwa handi hazviite kundimanikidzira pandakadzingwa izvo hanzi handichakuda e ndova ndikuwo gupuro rachiri kuti havachandidi hanzi ndipe gupuro ndauya ndisina kuzvigadzira asi zvazvagara zviripo nokuti ndiye akandidzinga ndakubatsirawo unoombera mari kuna mambo mari yawapiwa namambo unoombera pamusoro eh. ndofunga pamwe kusiyana nenzvimbo eh, ndosaka ndikukudzidzisa pamusoro eh, ndatozvinzwisisa izvozvo ndozvinzwisisa zvawaita izvozvo zvakafanana nokuona kana munhu achibuda pamusi wako unogona kutadza kuombera unogona kutyora usu zvese izvozvo irespect kuna mama uno chimwe here mama chimwe ndechekutaura zvangu kuti kumwana ndinochengeta nei handisati ndabhadhara rent zvinhu izvo zvakatoiswa pakona nalandlord vabereki vangu vari panze apa vari kutaura kuti handina chandakadyawo kuno mukwasha vada pfuma vari kudawo pfuma yavo apfuma vanopiwa zvine kodzero because mwana wakaita but chimboendai panze munotaurirana nyaya yemwana endai panze munotaura navo idzo nyaya papasituo.